Tichiita matare kana kuti tichinge ndauya munofanira kunge muripo parutivi. Ukaziwa chizukuru tiripo. Kwakadii kwabviwa? Kuri nani hako. Zvinonetsa ngezvepanyama. Regai tione rwendo rwacho. Musase. Musase izvi. Ah. Mm. Mm. Uya kuno chizukuru. Deedzere muzukuru wangu auye parutivi neni. Ngauye agara. Ngauye apa. Anodzokera. Dzoka hako kwawanga ugere. Wakadii James? Wakadii hako James? Ndivadi hangu. Uri kundiziva here? Aiwa. Anonzi Leya unomuziva? Ehe. Uri kuziva kuti ndiripi? Handisi kuziva. Uri kuziva kuti ndiri kutaura newe ndiripi? Handisi kuziva. Wakandipawo gupuro here? Ah, handina. Saka zvinoreva kuti uri murume wangu. Ah, kana ndiri murume wako ugara wanini? Zvanaka nhasi wauya mumatare tinoda kuti tipedzerane. Kana ndichidzoka mumusha menyu ndodzoka mumusha menyu. Uri kuchema mumwiri mako kuti une une urwere hwaunawo. Ndini ndiri kukonzeresa. Uri kutadza nei kuuya kotaura? Zvese zvauri kuchema, madzodzo auri kuchema nematambudziko auri kuchema ndini ndiri kukonzeresa. Ndakakusunga musana mugore ra 2009 ndini ndakakusunga musana. Uchiti ndapedza chii? Kunze kwekuita neni and hauna munhu ucha. Zorarama futi naiba kusvika uchipetwa kana usina kunditeera kuti unditora. Nhasi uno uri kuchema mapundu pamwiri pako, hauna mapundu here? Aripo. Mapundu aya haana kutanga nekunge warumwa negupa here? Ndizvozvo. Zvausingazivi ba ndirambire, zvaunoziva bvuma. Tifambidzane. Gupa rakandiruma. Zvika ukaita mapundu wakambozama kufamba wakatsanangurirwa kunzi chii asi ndakakuya muhope ndikakurotsa wani kuti harisi gupaba warumwa nemudzvombi kana kuti mushori. Mushori haarume munhu ndega asi kutora kureva chimwe chakafananawo nemushori. Ndini ndakatuma ruri rudzi rwemushori rwakakuruma handina kukurotsa here kana kuti hauna kumborotawo here ndichiti warumwa nemushori. Ndakarota. Ndarota ndakazviona muhope. Handisi kufara apa kwandigere. Haisi mhosvawo yanguba kuti vabereki wangu wanga wakaenda mukati menzvimbo yeMozambique wakatora chikwambo wakachigadza pandiri asi mari yacho ndakashanda wani ndikandovabhadharira nekuti ndini ndanga ndaita sekuripirwa. Wakapedza here kubhadhara? Mari yacho ndakaibhadhara ndega nekuti ndanga ndichida iwewe asi iwewe waakundirasa. Kuti ndibvise mari iyoyo ndaifanira kutoita mudzimai wen'anga kwakatorwa chikwambo nababa vangu. Asi ndakashanda ndichishanda ndiri mukati ndichishanda samukoti zvaunoziva ndikabuditsa mari yacho yese ndikapa chiremba anga atorerwa chikwambo nababa vangu wani ndichiti iwewe uzonditore nekuti baba vangu anga andiroodza nen'anga ibvai nezvinorira mumatare chii asi waakuzondita seunoti unongoshaya basa neni kana kuzonditeera Ndikabva mukati memasuo ako kana kuti ndikabva mukati memba yako yedu tiri pamwepo eh, handiti unoteera uye kana uchida munhu eh, mabviro unenge waita ndiwo anoita kuti titadze kukuteera kana zviri izvo ucharamba uchingodzungaira ucharamba uchichema kana une nharo Pfuma, sirivha, ndarama, zvaunobata kana zvaunozamisikidzirwa neune mhuri uchipiwa hapana zvazvichashanda apa. Nemhaka yei? Ndini muroyi wako, hakuna chimwe chiri kunetsaba kwaunoraramira uri. Ndini muroyi wako, handisi kufaraba. Tiri kufanira kuti tigarisane nekuti hatina Hatina kurambanaba kana gupuro racho hauna kundipa baba wemwana. Hauna munhu waucharara naye ba, hauna munhu wauchanyenga ba iwewe ndozvandiri kutaura ndiri pano kumba. Eh. Taura neni ngatifambidzanei. Chii chakati ndiite makore ndichitoshanda kuti ndidzosere zvandinodzosera uku zvanga zvabatwa nababa wangu? Wozongoita zvaunoita. Ehe ndaamunhu akura hangu asi ndoda kuti ndinge ndine chiwakiro changu newe. Ende nhasi uno ndini ndiri kurwisa. Ndiri kufamba handisi kurega. Nganditaura neni tifambidzane. Vabereki wangu wakaparara asi wakaparara ndapedza nhau hakuna nhau ichiri kumusha kwedu kumba kwedu yaka yakarema ba yekuti tingatadze kuzogarisana ndikauya nhasi zvinoreva kuti musana wako wasununguka. Uri kumirira kudaidzwa ndini here? Anondideedza ndiwe. Handingoambi nekuti ndauyaba. Hatina kurambanaba. Wakaita sekuti tarambana kana kuti wakasimba usikanitauri kuti uri kuenda kupi. Asi kushanda kwese kwandaiita kuti ndidzosere mari kuna chiremba anga atorerwa zvinhu nababa vangu handi kudawo imba here? Hauna kunditaurira kuti mari uri kuendesa kupi because ndini ndairwisa kuti mari yako iri kuenda kupi. Hauna kumbofambawo here ukanzwa nhau iyi kuti pane zvaitwa nababa vangu? Pawakati unoda kutuma wanobvisira pfuma kumba kwedu wakanzii nababa wangu? Vakati eh, handini ndinotambira pfuma inotambirwa namukoma. Asi zvakazosvika here nguva yekuti uzobvise zvaunobvisa? Zvaka hauna kuona here kutsika tsika uku? Hauna kumbotsanangurirwa here nhau iyi kuti inini ndanga ndanzi ndiri kufanira kuendedwa kuende kutorwa kuti ndive mukadzimai wen'anga asi ndakashinga kuti ndibvise pfuma iyoyo tizogarisana. Baba vangu akandirwarisa musoro kairi kese ndikamira basa asi pfuma iyo ndaa ndapedza hangu. Asi izvozvi ndiri handina chiri kundinetsa pano ndiri right. Chaunotsvedza tsvedza chii ndakakutadzirei uri kurwei chaunoda. Unoona uri kubva kwari pamusha hauna kutaura kuti uri kuenda kupi. Eh, wabva pamusha wakaenda kwawakaenda hanzvadzi yako ikauya ikatora mari kati ndipei mari hamuna kubvisa mukono wababa asi baba wacho paatakamupa pfuma haana kutaura nenyaya yekuti ndipei mukono amai wacho vanhu vakatipe mombe yeumai waita kuti James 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 vanhu vari kutaura vese avo wakaparara Handioni pachinotitadzisa kuti tisvike pakutorwa nenguva tiri tese. Tiri tese nanhasi tiri nyama imwe chete nekuti pakati pangu newe hapana gupuro. Ukabvisirwa gupuro unoendako. Hauchandidi ba. Iwe ndiwe unoratidza. Handisi kuda gupuro rako be. Iwe ndiwe unoratidza kuti unoda gupuro hauchandidi. Nokuti musha wakatiza hauna wanotaura kuti uri kuenda kupi. Nditsvage uone kuti handidzokeri. Kana ndaku handiri nhasi ndabuda ndichitaura ndakutochisimudza hondo newe nekuti wanga usi kuziva kuti chiri kunetsa chii. Ndaikurotsa kakawanda asi haunzwiba. Ndaifamba wani ndichienda kwandinoenda ndichifamba ndichikurotsa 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 ndaisakurotsa here kana kuti waisambondiona here? Ndaikuona gova ndichikubvunza kuti uri kudei. Hauna kumboita dambudziko here rengoro yemoto yawanga unayo isiri iyi panhasi uno? Zvese iripo nhasi ndakapinda matambudziko. Ari kuitisa madzudzo iyoyo ndini. Uri kufanira kuti unditsvage. Ndoparara here ndisina imba yangu ba iyo imba iri yangu saka bonde uchikuita here asi ini ndinoti hausi kuita ba hauna munhu wauchagona kubva mugore ra 2009 hauna munhu wauchagona kuvaka naye bonde ba 2019 tiri kugona here bonde ini ndinoti hausi kugona bonde ba ndipindure kana ndiri kukunyepera wati ndiri kukunyepera Hausi kunyepa ba. Zvese ungatsvage chiremba ungadii ungadii. Asi chandiri kubuda ndichitaura nhasi James inzwa. Koshesa maro, maroto aunenge uchisangana nawo. Wekwako vanokuratidza pamunhau yangu. Ndinokuratidzazve kwese kwendinofamba ndichienda zvandiri kuda asi haunzwiba. Unoda kufa uchigara wega here zvauri izvozvo? Inini kukunetsa kwandiri kuita kuti handidi kufa ndichigara ndega saka ndiri kukutambudza. Iwe unoda kufa uchigara wega here? Kana uchida kufa uchigara wega ndipe gupuro. Unoenda. Gupuro rako ndakutsanangura handisi kurida be. Chandiri kuda isuo rangu. Wotoseka. Hey, wotoseka. Handisi kuda gwara rakajeka pakuti uri kuda gupuro rausi kuda. Kwanga usikuda gupuro kuda kuramba wandonetsa. Nditsvage tipedzerane. Nditsvaga kuita Mutsvaga kusvika mamuona. Nditsvagei kwandiri kana kuhama dzangu kuti ndiripi. Kuti uri papi. Ndobva ndazoita sei? Tipedzerane ndichitaura tese panyama. Muchionana motaurirana zvikunzi nditsvage kune hama dzangu. Ingawani ndakashingawo. Tsvaga hama yangu imwe chete. Munosanganisa. Inotisanganisa. Eh, munosanganiswa nehama dzake. Ndakamboedza izvozvo izvo. Ndati nditsvage. Makutungamirirwa. Okay. Ndati nditsvage. James unonetsera nharo. James unonetsera nharo. Asi nhasi ndabuda ndataura ka wakuziva kuti ndini. Ndichakupa mwedzi miiri. Nditsvage uri murume wangu sei tiri kwakasiyana. Haasi kupera ba. Kana kana usina kunditsvaga nanhasi ucharwadziwa. Ndiri kutotaura ndiri panapa hauna zvaunondiita babhechi mwana wemera humba. Kana une nharo izvozvi ndikubate izvozvi izvi kana uchikana neni tikane. Ndozvendiri kutaura kuti nditsvagewo. Hausi kuda here kunditsvaga? Eh, nditaurire munhu wekuti nditaure naye tiwese kwauri ndakambokutaurira kuti tsvaka tete titaurirane ukandipa mbuya mbuya anotibatsira chimene anenge achiti kwauri kana pane zvawakakanganisawo mbuya anoti muzukuru wangu haa muzukuru wangu Ndakati ndoda tete wako titaurirana natete wako hauna kundipa tete wakati musha wedu hauna ana tete. Ndipe tete wandinotaura naye. Saka hauchandidi ba. Asi unoti kuparadzana kwatakaita patakaparadzana ndandiri munhu wekutsvaga varume bedzi ndandichiita zvevarume. Ndakazvigarira ndiri kunoku ini handina neshamwari pakuti wovarira kurwisa nekufamba kuna vana chiremba vakasiyana siyana kurwira iwewe sekungorwa kwandakaita ndichishanda nursing yangu inini ndakashanda ndikabvisa matukutuku emari kunge ndiri kuzviroora kuti ndigone kuzogarisana newe iwe unoita mashiripiti Kana paine dambudziko rinenge riripo kana risina kutsanangurwa kuti ona iwe rega ndikutsanangurire asi nhau idzi audzizive here baba vangu inini zvaunoziva kuti vanga vane mabhizinesi vakatora chikwambo kwamuzerengwa kumozambique 1969 Asi zvakanzi wachazoti inini ndizogare naMuzerengwa ndizoite mukadzi waMuzerengwa. Vakanditsanangurira nhau iyoyo uyu kusvika ndafambira ndaonini nhau dzotsodzo nditsvage pfuma iri kudiwa ndibhadhare. Nanhasi hatina mhosva yechikwamboba mumusha nenhau yekuti ndakabhadhara ndega. ndikachenurwa asi masiramusi ouri kuita aya ari kubvepi eh, ndotsanangura kuti chandakakutadzira chandinoti ndakakutadzira pakunge tiri tese chendingakumbire ruregerero. Kusakutsanangurira kuti mari yandiri kushanda iri kuendepi isusu takagarisana. Asi handina munhu wandanga ndinaye sekuita gumbo mumba gumbo kunze. Handina nemari yandaitombo idyaba ini kana siwiti chairo ndaisaritengaba asi iri vavarirowo yekuti ndofanira kugarisana nemumwe wangu. Asi nhasi uri kuitei? Ndaidai ndaa ndakachengeta hangu mari yandisina kana imba here yemudhorobha kuti ndinewo tunhu twangu. Dai wakanditaurira kuti baba vangu vakatora chikwambo chino wakati ndibvise mari yese yandinoshanda ndibhadhare izvozvo izvo ndaizvinzwisisa. Kumba kwedu hakuna chikwereti kuna Muzerengwa apa. Ende hakuna dare rekwaMuzerengwa riri kunetsaba. Ndakasunungurwa izvi ndakachenurwa zvese zvakaonekwa. Saka chaunoramba kuti tichigarisane chii chero takura. Ndaisazviziva ba izvozvo kuti baba vavo kubhadhara. Ndozvandiri kuti ewo Shumba. Ndiri kukumbirawo ruregerero asi imba yangu ndiri kuida. Matambudziko ori kusangana nawo murume wangu ese ndini ndiri kufamba asi ndiri kukanirei harisi daka risina chikonzero ba ndiri kukana imba yangu Shumba. Uya titaurirane. Handiuyiba ndiwe unonditsvaga ndanditsvaga hama yangu imwe chete uchaona achikupa chero pandinooneka parunhare acha undifonere. Ana ako ndakakuti nditsvagire tete titaurirane kwani pambuya. Izvozvi tinombotaurirana tiri tega nekuti ndakujekesera Pamwe nhau dzese dzaikubata ndedzekuti mari yangu yaiendepi ndiri kubasa zvaidii hameno asi ndakujekesera baba wangu inini anga ane mabhizimusi unozviziva wakatora chikwambo 1969 kwamuzerengwa asi wanga wanzi inini ndichazova mudzimai wamuzerengwa asi pfuma iyoyoyo Pfuma iyoyo ndakaibhadhara yese ndikachenurwa, handina nemhepo iri kunditeera apa. Ndiri kuda imba yangu. Ndozvizwa. Sahwira ndibatsirirewo munhu uyu. Nditaurirewo nemunhu uyu umubatsire panyama nepamweya unobatsira. Ndibatsirirewo munhu uyu. Kubva kunjere kusvika kumweya. Zviri kunzi inini handidi kuramba nditsvage undione kune hwani woukama hwangu totaurirana panyama iwe neni. Tete ndini here unodanana natete here? Ndozvemunonga muchitsanangurirana. Saka ndozvinodiwa apa tete shamwari hanzvadzi ndiyani? Tete. Ari kuti handina tete. Ari kuti handina tete. Kana kutsvaga umwe wo. Machiremba madzudzo. Unoramba here kuti inini Leah ndiri mukadzi wako? Toramba sei mwana hatina here? Eh, saka cheuri kundifuratirira chii? Ndakuudza nependakakutadzira ndinokumbira ruregerero ndoda kuti dai tanga ta taita chinhu chimwe ndiri kurwisa ndini ndiri kurwisa ndiri kurwisa hapana pandiri kusiyaba ndine vana chiremba vangu vatatu haundigoni ba haundigoni ba Hauiti zvekunipa mhosva ba kuti ndiende kutsvaga vanondirapa mari yacho yekuti ndigare newe pasisina. Ndati nditsvage. Wanzwa here zvandataura ndoda kutozvizororera hangu. Ndazvizwa. Nditungamiriro. Ndazvizwa. Nditungamiriro kuti nditsvage munhu anogona kuti enzanisa. Uri pana chiremba kana wanditsvaga panyama. Unodzoka kuna chiremba wawashanyira wacho iyeyi waunaye nhasi ari kukupa gwara. Pandakagara pano uchapiwa nzira asi nditsvage ndozvandiri kutaura. Ndinoziva kuti apo